Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana zimega subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe tawigira nyaya an interview yakaitwa na Wicknell Chivayo apo paka addressa one of my main questions anogara achivunzwa nevanhu muZimbabwe kuti what is his source of income muri Zimbabwe. Chivayo akameka headlines mushure kunge akazvispoila nemota dzaidhura akazvispoila nemaRolls Royce pamwe chete nemaMercedes Benz muri Zimbabwe. Kana kugumira ipapo akatanga kublesa zvakare musicians anosanganisira Japraiser, Sulemani Chimbetu, Sanda Ndebele, DJ Fantan na Say Colors akabuda zvakare achimeka headlines mushure mekunge akapa vanhu vekuchechi kwake Toyota Aqua anokwana kuita 50 pamwe chete nemaGD6 kune mamwe supporters eZanu-PF anosanganisira naChief Wenje muri Zimbabwe. So akabuda recent interview yake apa anga ari guest Capital Talk FM, the Champions League breakfast show. Pakabuda achi open up about his wealth and income yake muri Zimbabwe during this exclusive interview Capital FM, the Champions League breakfast show was kwana Patisani Sibanda zvakare na Tinashe Chikuse. Wicknell akabuda achi open up about his sources of income, wealth pamwe chete nemabusiness ventures ake Chivayo. Akabuda achitaura achiti owns mabusiness akawanda muregion yeSouth Africa pamwe chete neKenya and Tanzania. Akabuda zvakare achiti participate government tenders in Zimbabwe. Akabuda well, I have a lot of businesses in the region, in Tanzania, in the region. I have a lot of business in the region, in Tanzania, South Africa and Kenya, but my main businesses are in renewable energy and participating mostly in government tenders for engineering, procurement and construction of power projects, more like the Gwanda solar project, where you team up with partners from rich companies from overseas like China and Germany. Zakabuda zvitaurwa naYaSir Wicknell avo vakabuda zvakare vachiti owns a fuel company in South Africa, exporter fuel. Zimbabwe in South Africa, I have a fuel company that exports fuel to Lesotho. And there's a bit of story. YaSir Wicknell Chivayo ndifunga vazhinji vaikweshena vachibvunza kuti mari yaYaSir Wicknell inobva kupi. Vakawanda vaiti mari irikudyiwa naYaSir Wicknell yavari kubudisira mota i33 million yakabva kuzesa iyo yavaendesana nayo macourts makore mazuva apfuma mwedzi yapfuura muri Zimbabwe vakakwanisa kuwina kesi yakapiwa 33 million. Asi Wicknell abuda achitaura achiti no, itori shoma mari iyoyo yakapiwa pakesi yake yezesa. During this interview zvakare reveal one of the most asked questions about his wealth. Achinzi, when does he work? Given kuti anogara achizviposta pasocial media achitenga hembe nemota nebhutsu muri Zimbabwe. Akabuda iye achitaura achiti no, zvake ndezve grace muri Zimbabwe. So it's not about what kind of business I do, it's about grace. Akabuda zvakare achitaura ritual yaakaita kuchechi kwavo zvinzi akaudzwa kunzi aende mugomo rekwamuriwo akanorara mugomo achiita maprayers kuti aite mari zvichinzi. So zvinhu izvi akazvishandira kudhara zvinhu zvakare. Pane chiprofita chakaitwa kuchechi kwake uko kwakanzi mugore ra1994 ndo pakatwa chiprofita ichi zvinzi kuchazouya mupostori achange ane mari yakawanda zvinzi, saka zvakaprofitwa kudhara izvi mari yaWicknell Chivayo muri Zimbabwe. Saka munoona sei nyaya iyi pamavideos atakuvigirai Wicknell Chivayo achizvitaurira ega kuti munge mavideos aya mobva matudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.
My first question to you, say, is how do you make money? Well, I have a lot of businesses in the region, in Tanzania, in South Africa, in Kenya, but my main business is renewable energy. We participate in mostly government tenders for engineering, procurement, and construction of power projects. So more like the Wonder Solar project, where you team up with partners from like blue chip companies from overseas, like China, Germany, and the countries are now they participate. So either business as a local company and foreign company. Then in South Africa, I'm also into a fuel company that exports fuel into Lesotho. So mainly that's My first question to you. Mushamukads. You make my decisions for the church, Muchibatsira, and for the country. Do you consult your wife as well as I don't know or not, or she doesn't contribute on that, you just do it on your own? My wife comes salad. So from day one I've told her, you're comfortable, whatever you want you get. Hapana mukadzi angambobvumira kuti utengere vanhu vekuchechi 100 motikari because iye anenge achiti ndedzei, but iye haanzwisise. Inini ndinochengetwa netsananguro dzangu dzekumasoro. Ini ndakaudzwa kunzi muchaita billionaire, ndikanzi ndiye munorara mugomo rakati wamurewo, ndikanorara imo mumugomo pasi mugomo ndodaita billionaire. But ndobva ndaudzwa futi kunzi musazoregera chipo chaminacho chekubatsira vatendi nyangwe zvazoita sei musazofa makaita sei Vakaregera. saka nterere mukadzi aroda kuti obviously we sometimes we do fight pamwe anototaura saka ndingamutengera motikari futi nhenga wamutengera imwe ndoti shama it's only 7,000 8,000 iwe kana une motikari yaudeyo uchi taura ndoita sei ndokutengera. But now she's obviously we've been together 6 years. She's grown up. Arikuita chikuro asisina basa nazo zvekuti chi plazo baba wake ndakavatengerawo mota brand new yakati atezvara akarorerwawo neshoroma mota ndakavafananidza nana baba vangu wewe ndowana baba vangu kavakandirera ndakavati haimi muroji muri baba vangu mota yenyu. Saka she really has nothing to complain about. She says I want this car, ndongomutengera.